Ukaiti muChiBuja atauya nonhau dzenyu dzomanhoko dzozuva rechigumi nonhanhatu mwedzi uno waZvita. Wachiwenga, wagonziyo, wagope, umbowo hwawo, munyaya yawo nomudzimai wawo kuribe vanhu vanenge vachiterekera nokulinga. Izvi zvaitiwa nokuti mutongi Mhanduwe agoreketa iye kuti Wachiwenga vanofanira kupa umbowo hwavo vanhu wese vachimbwa zvarakacheka nyika. Idi zvakatooma. Nyasi Wachiwengawo wangu wariko kumatarotsi mhosva wakapinziwa nokuseri hwi kupinziwa nokunopinda nevamwe vanhu vese vari kuenda kumatareko. Kwai kuna vanhu ZANU-PF wagoenda kumusangano Crisis Coalition in Zimbabwe wakaenda kopunzumurana nevanhu ikweyo. Idi zvakatooma. Kwai wakatokuwadza vanhu vanosvika 3 watoripo kuenda kuzvipatara kureketa kuno kuti warapiwe maronda. Idi zvakaoma. Unosaya kuti kokonai vanhu vava vachiita kudari. Hino kuti musangano uyo uchagoitiwa pokare rini kana kuti zvichagoitiwa sei, ticharamba hedu takandolinga. Mambo Muringe wekumasvingo wagoreketa iye kuti hurumende iyi yaMnangagwa inofanira kubisiwa pokare nokutohwa chisimba nomasoja kuchaitika pokare. Heno kuti zvaagoreketa zvinomusiya ari musvinu chere kana kuti achatopinziwa mushishi pokare. Tichagolinga hedu zvinenge zvichiitika pavanenge vari kuita zvavanoitazvo. Asi wazhinji wagotoreketa kuti goringitsai peno muchandobva kuti agwarashiwa nomwoto kana kuti heno zvimwe zvaitika kwaari nokureketa kwacheko. Ticharamba tichilinga kuti zvinopera sei. Waye wagobatiwa nzindo wagoba kuChadcom kwagogwarashiwa vanhu 3 noaiwe mupurisa nemaisa. Kwai wanzi warambe wari mumajeri pokare kureketa kwanyasi. Wamboenda kumatarotsi mhosva wakanzi wari kubudisiwa kujereko. Ticharamba tichilinga nhau iyi kuti ichapera mushejere kana kuti ndokutopera kwayoni. Ticharamba tichilinga. Ipapa kwai anoimba Freeman, kwai agonzi ndiye mumwe wanhu vari kubvunziwa kuti kohokonai chii chakamboitika anoziwei nokuti mumwe akagopfayo anga ari musahwira wache. Idi zvakatooma. Heno kuti izvi zvicharamba zvakaita zvazvakaita izvozvi. Bato romatongerwo enyika roMDC rawamonzora kwai ragonziro richagodaita musangano wokuisa kutsvaka wakuru waro wanoritungamira. Ipapa pano nyaya chaiyo nokutoti ipapa wamonzora pabodzipo naMaikupe vari kuda kutatsorana kuita kutungana chaiko somwombe. Tichagolinga kuti mukono unogogwisiwa ndoupi ipapa pavanenge vachiita izvozvo. Zviri kudaro hazvo asi Maikupe ndo wagowaendesa pokare kudarotsi mhosva kuti wachinje maitirowo zvavari kuda kuitazvo. Ticharamba takalinga iko zvinoperera idi. Kwai kuno masoja mairi agogwarashiwa mutsaona yomugwagwa apo vanga vari kuenda kuMangwe kwainoda kuparuhwa magadhewo makabichi navaMnangagwa. Idi zvakatooma mabi angu. Tinoti mweya yawo izorore hayo murugare. WaMnangagwa nyasi wagoisa Meja Jenerari Grey Mushara kuti aite ndiye mutungamiri wabasa wese wokumasoja. Aiwa chigaro chikuru asi ari kunzi iye ndiye mumwe wanhu vanotsigirana naWachiwenga. Heno kuti itsoro dzipi dziri kutambiwa ipapa ticharamba hedu takandolinga. WaMnangagwa pokare nyasi wagoisa wanhu wokumatunhu masere omunyika kuti waite zvobasa rokuparadzira masimba pasi inonzi pachirungu devolution. Kwai mabasa aya wakanzi wachatanga zuva rokutanda romwedzi uno. Vanhu vaisiwawo ndivaAbion Maronge kuMidlands pabodzipo nawaEdgar Senza kuManicaland pabodzipo nawaTimothy Maregere kuMashonaland yopakati kwai naWatawabaira kutamahufa wokuMashonaland yedu yokumabuda zuva kwai nawaJosephat Jaji kuMashonaland yokumadoka zuva pokare naChiremba Jafta Sakupwanya kumasvingo pabodzipo
namuzvare sitandiwe Mhanduwe kumatora kumatebelele ndiyo dzauru pabodzipo namuzvare Letiso Dlamini kumatebelele ndiyo dzasi idi zvakatoma warume waserewa warume watanhatu pandoisiwa madzimai mairi basi. Hino mabi yangu kuti tiri kuendepi? Tiringe hedu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa kwai Mupfigwa ucharamba undori pauri ipapa waribe kuudzikisa kana kuukwidza. Izvi zvakanaka izvi, dai zvaramba zvakadando. Apawo kwai kuno kambani inonzi United Phosphorus irikuda kugoisa zvimwe zvinhu zvomuchetura kunyanza dzoSouth Africa. Zviri kutooma zvakatohwadza chaiko nokutoti kunotambira vanhu kumahombekombe onyanzako kwakatombopfikiwa ipapa nonhau iyo zvinodhaka zvinokuwadza zvakatooma mabi yangu. Kumalawi kwai vanhu vangu vakaita manyara chaiwo kuzomba uko wangu wari kuita zvokuratidzira kuti wachakwera wabude mubasa. Idi vanhu vokumalawi waita kushinga hwendo huno, ticharamba tichiringa kuti wachasvika kupi kana kuti wachakwerawo wachagoita zvokudini nawo. KuZambia kwai waibisa nhau yokuti mari yomutengo wepeturu ideredziwe ichibisiwa muhomwe hurumende inonzi pachirungu masubsidy. Aiwa, iwo wari kuringira kuti zvichaita kuti upfumi huite zviri nani, ticharamba takandoringa. Apawo pokare kuZambiako kwai kuri kufundzisiwa vana mai kunyanya nyaya dzokuti wagoite kurima mbeu inozopuwa ichiuchikiwa kuti zviite zvakanaka. Izvi tinozvikudza dai zvatotekeshera kwese kwese. KuFrance kwai wagorambidzawo vanhu wavo kuti waende kuUK nokuti kuno chirwere chodziwa mupengo chanyanyisa ichochi. Zvakatooma, unosaya kuti chii chisvinu chaicho. Ticharamba takaringa kuti zvinoperera kupi. Nyika yoRussia pabodzipo noChina dzagoti idzo dzaada kutanda kutekaidziwa kwomari kwadzo dzegani kunobisa America nokuti America inoramba ichindovashungurudza. Hino wakazvikona, isu chedu kuramba takandoringa. Munyaya yokugumisira kwai Sergio Kun Aguero amira kutamba nhabvu zvachose pese pese. Tiri kuhwadziwa nazvo asi tiri kundoramba tichimushuvira tusvinu nokuti urwere hwache ndo hwaita kuti areke zvokutamba nhabvuzvo. Tinomushuvira kuti agopora nokuchimbidza. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tazorora. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.